Mr. Bodos is starting. Alright, isoso tinoshanda nesimba magaramo visiva tiri mapanditi atimbo makana chemuno chikatsi. Alright, isoso tinoshanda chemuno isusu atitore emasuva ano vanokushanjira vakashayakana anosekubatsira. Isu tinoshanda chemuno isusu atitore emasuva ano vanokushanjira ukashayakana anosekubatsira. Shanda nesimba zvinhu zvako zvigoita pane kuti usimbiswe kunge goita. Namata kuna Mwari iye musiki anokuteerera zvaunoda zvese kumira shamwari. Kunyangwe iri mari zvaunoda zvese unopiwa naMwari. Tinoshanda chemunhu atitore emazuva ano vanokushanjira vakashayakana anozokubatsira. Isu tinoshanda chemunhu isusu atitore emazuva ano vanokushanjira vakashayakana anozokubatsira. Zvinofadza ere muromo wako kuti unge utori podamapa. Zvinofadza ere kumera mapotatu pako paditiapa. Aiwa inini zvangu wandizvifarire vekumusoro rega ndimupfugamire. Vitatu zvangu please mundiregerere kana muri muketi baba mundifarire. Isu tinoshanda chemunhu isusu atitore emazuva ano vanokushanjira vakashayakana anozokubatsira. Isu tinoshanda chemunhu isusu atitore emazuva ano vanokushanjira ukashayakana anozokubatsira. Shanda nesimba zvinhu zvako zvigoita pane kuti usimbiswe kunge goita. Namata kuna Mwari iye musiki anokuteerera zvaunoda zvese kumira shamwari. Kunyangwe iri mari zvaunoda zvese unopiwa naMwari. Tinoshanda chemunhu atitore emazuva ano vanokushanjira vakashayakana anozokubatsira. Isu tinoshanda chemunhu isusu atitore emazuva ano vanokushanjira vakashayakana anozokubatsira. Zvinofadza ere muromo wako kuti unge utori podamapa. Zvinofadza ere kumera mapotatu pako paditiapa. Aiwa inini zvangu wandizvifarire vekumusoro rega ndimupfugamire. Vitatu zvangu please mundiregerere kana muri muketi baba mundifarire. Chemunhu isusu atitore vakashayakana anozokubatsira. Chemunhu isusu atitore emazuva ano vanokushanjira. Shanda nesimba zvinhu zvako zvigoita pane kuti usimbiswe kunge goita. Namata kuna Mwari